The panicky government yesterday said outspoken war veteran Blessed Geza's days were numbered after he called for a 2-day national shutdown to force President Emmerson Mnangagwa to step down. Sanabda mashuka anobuda panapa chinzi aiwa Geza panguva inoi oisa the ZANU-PF regime into panic. Noda kuti according to their plans zvari kuronga kuextenda the rule yemutungamiri wenyika zvoonekwa kunzi it has been exposed, and now Geza is finding his way to counteract and stop. So zvavari kuita inobo subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa news dzinodanyira chiti the government faces a fresh headache after Geza posted a video on YouTube on Saturday night urging Zimbabweans to stay at home on Tuesday and Wednesday to pile pressure on Mnangagwa to resign. The war veteran accuses Mnangagwa of several transgressions that include presiding over a corrupt administration. Mnangagwa attracted backlash from war veterans over a controversial plan to his loyalists to have his term extended from 2028 to 2030. Thomas Kwarukonuko kunzi panapa bombshell Geza akonzeresa worse today has worsened. Panapa achuya achidema vanhu vari kunzi aiwa zvigananda, and also nekunema vanhu vakaita sana Joko Mudhenda vati kunzi aiwa vada kutoisa ungomutemo constitution yekuiamenda kuti aiwa mutungamiri wenyika ngachirula to 2030 and then term yobva extendiwa from 5 to 7 years. Mashoko ari kuonekwa panguva inoi tiona bombshell Geza achiexposa zvinhu zvanga zviri in the dark zvisingazivikanwi nenyika yose kuti vanhu vaizongomuka vachikunzi aiwa you have to comply. Ndo zvatongoiswa izvizvi. Panapa bombshell Geza is calling for more than 2 days protest achiti shutdown yatoda kuita panguva inoi ndeyekuti hatisi kuzoimira kusvikira ZANU-PF yabva. Amene chimbotidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro this shutdown yarongwa nabombshell Geza. People they were concerned vachiti this shutdown yakufanira lockdown, where are people going to find the food? But bombshell Geza ari kuti don't worry, supermarkets are nearby are going to provide the compensation inozoprovidwa ne the new government. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section yedu tudze mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.